tinokugashirai muchirongwa chedu Dark Secrets and Confessions. Muzuva ranhasi tine confession iri very deep and very dark. Uri sei? Ini ndine nyaya yangu, hamene kuti madzimai achaitora sei. Ndambozama kushinga asi zvaramba. I'm one of those people vakaromba. Zvakatanga sekudai. 3 years back, I went to one of the sangomas ine Mukurumbira kuMozambique. Shamwari yangu ndiyo yakandiratidza nganga iyi. I went to this popular nganga ndichitoda kuromba, ndikasvikoitirwa zvinhu zvangu, and I was told kuti I must sacrifice one of my family members wandinenge ndada kuromba naye. No matter who the person is, as long as ari weropa. So I chose my blood brother, firstborn kumba kwedu, anova ndiye akandiyarudza. Mhiko dzacho bhudhi vaifanira kufa neaccident, asi ndaifanira kuvapa mota as per nganga's orders. Mota yacho yaifanira kubheura after 6 days. Zvese izvi ndakazviudzwa ndisati ndatombova nemari yekutenga mota. Ndakapiwa mushonga yacho yaizonditisa mari. In 2 months ndakange ndatenga motikari yacho yandakanzi ndiyo yandinopa munhu wandinofanira kuita chibayiro chebusiness changu. The reason why I chose my brother is ndio munhu wokuti ndikamupa something big hapana anotaurisa nekuti he raised us mushure mukufa kuvabereki vedu. Ndaisada kupa munhu motikari zvoita mubvunzo kuti sei apa ningi. So my elder brother was the only person aikodzera kupiwa chipo chemotikari. Hapana aizonyumwa nekuti vanhu vese vaiziva kuti bhudhi vakatambura nesu sevana mushure mukufa kwamai nababa vedu. I was ungrateful. Kusaidi rangu, everyone in the family knows kuti I'm a hustler. Saka zvekuti ndatenga motikari hazvaisashamisa vanhu nekuti handina usimbi. Musi wandakapa bhudhi motikari, ndakataura naGules kuti varonge kapati ndine surprise yabhudhi. All went well. Tikatovhara bhudhi kumeso kusvika pamotikari yavo. He was very, very happy veduwe. Vakandibata musoro and he blessed me. Bhudhi munhu anoita zvechechi. Saka zvese vanotungamidza musiki. Vakafara zvekuti ndakachema. I couldn't control myself knowing kuti bhudhi vave kunofa. Ndakarwadziwa, but kuti ndizvitaure zvakandinetsa. Asi bhudhi vakandibless. Ndakatanga kuva neguilty conscience veduwe. Asi zvaisataurika. After crying so hard, my brother hugged me. Vakati, it is well, mwana wamai wangu. Usachema, ndiripo ini. As if vaiziva dhende randakange ndaronga. We celebrated zvedu, asi kwandiri zvaive zvisimo mumusoro. Pfungwa dzakanga dzakundiremera kuti saka ndatotsunga kuraya mwana wamai vangu here. Asi ndakazozvisimbisa kuti kusiri kufa ndekopi. Bhudhi munhu aive nelicense, but he didn't have a car nenyaya yekuwandirwa nesupport. Pavakapedza kupinza isu chikoro, vakazopinza vana vavo zvakare. This was Saturday evening. Zuva ramangwana vakaenda kuchechi vakanodedicata motikari iya kuna Mwari. Imi shuwa musatamba nemunhu anonamata mumweya nemuzvokwadi. Chiko chinonzi Satani mberi kwake. Kuchechi bhudhi vakandideedza kuti ndiende navo, hanzi ndoda kunodedicate motikari kuna She muripo. I gave to my excuses deep down. I knew kuti hazviiti kunomira pautsvene ini moyo uchironga dende. Vakaenda mhuri yese ndikasara zvangu ndiri pamba pavo. Vakazodzoka vachindiudza zvese zvakange zvaitika kuchechi. Iniwo manheru eSunday ndakanorara kwangu, but I started counting days. Bhudhi vaenda nemotikari yavo kubasa manheru. He would phone me vachiti wakanditengera simbi mwana wamai vangu. Vanhu vese kubasa mazuva ano vari kundiremekedza. Kufamba kwaita mazuva ndakange ndakuenda ndichijaira kuti ndizvo zviripo. So ndaitofunga kuti kana bhudhi vafa ndichange ndakupedzisa kupinza vana chikoro, avo vakange vave vana vavo chikoro, avo vakange vave kuvhasiti. Kuzoti pazuva rekupedzisira ndakange ndaudzwa kuti bhudhi vanotisiya. Ndakaenda kumba kwavo early morning vasati vabuda ndichida kuvaona kekupedzisira. I hugged him ndikachema kuti bhudhi ndaremerwa. I lied to him about my boyfriend. Vakatondisimbisa zvikanzisiya munhu yeye kana achikunetsa izvo kuti I was crying kuti bye maenda bhudhi. Sezvineiwo handina kudzokera kwangu. Ndakaswera naGules pamba ndichiimbira
ndichimirira bad news, pandakazoshamusika manheru bhudhi pacha. Hey, vachitopinza kuti ged rivhure. Unoshaya zvekuita. I started counting my days ekubva pandakava pamotikari pandambozvisimbisa kuti haiwa, maybe I calculated wrongly, maybe zuva rekufa it's tomorrow. I didn't go back to my place again. Ndaida kuti bad news dziitike ndiripo. Zuva rakatevera mhuri yese kuchechi zvino hana yairova kuti kana yakabeuka vese vakafa. Handina kuswera mushe for gonyo iri hai. Ndaingoenda kutoilet ndichiita manyoka semunhu aive aramba kuenda navo zvekare, ndichiti chechi yenyu inombowa. Masikati ndakaona avo vadzoka bhudhi vakatoti vanoda kumborara. I started questioning myself. Manje kogara zviya ng'anga yakati kudii? Asi paya yakati on the sixth day. Pamwe ndakatanza kunzwa, maybe zvakanzi on the 16th day. Yeah, I think yakati 16 days. Ndakakasika kuoneka kuti ndinoita maths ndiri kumba kwangu. Ndakafungisisa ndikazopedzera ndazvisimbisa kuti 16th day. Imi munongonzwa came 16th day. Hapana mari yakange ndakange ndotanga kuibata, asi yese yakarasika $5,000. Ndakabva ndaona kuti hazvina kumira bho. So I decided to go back kung'anga kunobvunza kuti which is which, ndakapotsa papi. Chakazoita kuti ndizive kuti pane pandakange ndatadza ndechekuti shamwari yangu wandakaenda naye zvake zvakange zvaita. She bought a car akapa kuna mudhara wake akanga ava papension. Mudhara wacho haana kumbosvitsa 10 days. Akanga atofuga rake ega. Hapana akafungidzira kuti mishonga zvakangonzi vabeuka nemotikari yavakatengerwa nemwana. Some said vanga vachidhiraivhawo vakangochemberawo kuda zvinhu. Vamwe vakati zviri nani vafa vambonzwa ndo vambofadzwa ndo anga akanzi mafiro avo. So my friend started making money zvekuti ini ndaive ndakamira ruvura bhudhi ndichizvisimbisa nerekuti maybe handina kunzwa mushe mainstructions eng'anga sevanhu vakapinda vakasiyana patakanoromba. After incident yekunyamurwa 5K ndo pandakati nix regai ndidzokere. Zvakare friend ikati ndokuperekedza tiswavo munzira kusvika kuya zvikanzi kwete, your brother was supposed to die per day 6, aisambofanira kupapfuura. Saka sezvo ane motikari, hoyu mushonga unomwaya motikari and start counting again, hari kuzofa. Ndakange ndazounganidza zvivindi tsitsi dzese dzandaitira bhudhi vangu pakanga pasisina zvachose. Ndakabva neorder yangu pandakapinda mutauni. I phoned him, my brother, kuti vazotitora ndichida kuti ndimwaye mushonga bhudhi. Vakauya pasina nguva. Ndakaramba kugara kumberi lied to him saying I needed to rest semunhu aribva kumoza. Ndiri kumashure ikoko ndakakwanisa kuisa mushonga mumotikari. He dropped me kumba kwangu akaenda kwake. Zvino hana yakange yave mumaoko zvakare. Waiting kakunzwa those devastating news. Imi kune vanhu vasingaroiki zvekumhanya regai ndiseke. Handina kana kutengesa goods rangu ndichida kuzozviita after funeral. So padare h4 ndakanzwa phone ichipinda from Murora achiti bhudhi vaita accident. Handina kuzonzwa zvimwe zvaitevera. Ndakadedera and dropped my phone. Mudumbu makangouya from nowhere ndikatanga kumhanya kutoilet kutya kuti ndazouraya mwana wamai vangu. Kana kuchema hochemi zvakanga zvazoitika zvino zvandakange ndakamirira. Apa ndaibvunda zvisingaiti. Pakapinda imwe call from nina wangu zvikanzi bhudhi buda panze taakuzokutora tiende kuhospital. Ndakabva ndabuda tikaenda kuhospital. Ndakadzamisa pfungwa. I saw myself at the funeral, body viewing ichiita vanhu vachichema. Tichinosvika paparking yechipatara ndakatanga kuona motikari yabhudhi yakafowera mbichana kupassenger seat. Yaisina kumbokuvara zvakanyanya. Zvakandinetsa kuti zviri kumbofamba sei. Ndichiri pakushamisika ndakatoona bhudhi vachiuya vatakapaka mota. Vari fit and strong. Moziva ndakangopererwa. Ndichibva ndati vakabva vauya pamotikari yedu. As we got out of the car, vakatanga kutaura vachiti panga pafamba Satan, but Denny ndiye akuvara kusaidi kwaanga akagara, but he's fine. Denny was the guy aipiwa lift nabhudhi every day vachienda kubasa. Iye airoja pamba pavabereki vedu. Ndakapererwa chaiko zvekutadza kana kutaura.
munini wangu akafara and hugged Budi achichema hanzi Budi muri vapenyu tanga tanzwa zvisizvo. Shoko rauya richiti makuvara usingaiti. Budi vakangoti kwete handina kukuvara. Ndafonera mai Kim ndichiti taita accident zvimwe hatina kuzonzwa anana airtime yape yapera. Days went by kutopetana zvino ndatopererwa chaiko. Uye ndaiziva kuti zvekufa kwaBhudi zvatokona. Saka ndaive ndozvibvunza ndega kuti what's the next plan? Manje zvadai. Should I go back to the Sangoma? Ndinopiwa mari ondomwaya zvakare mushonga. Zvakandinetsa but handina kupera simba. So ndakazofunga kudzokera zvakare kuMozambique kuti ndirombe nezvimwe. Ndichiri pakati pekuronga rwendo Bhudi vakabva vapromotwa kubasa. Kupiwa nyembe yepamusoro zvazvisina kumboitika kubva vachibva vapiwa motikari yebasa. Bangu 4x4. Vakuru zvekuti yangu vanga vangoipaka pamba. Ko vanga vachaidii nekuti yanga iri yeuroi. Ndipo panoperera nyaya yedu yatawana muzuva ranhasi. Pane vanhu vasingaroiki zvomene. Jehovha vakanaka, Mwari vakanaka, Mwari vanochengetedza vanhu vavo. Mava kuti munhu akati achingopiwa mota akaenda kunoidedicata kuna Mwari. Pane zvese zvatinopiwa navanhu ngatidzidzei kunodedicata. Let's dedicate it into the hands of the Lord. Because hatizivi patinenge chiti tachigwa nyasha. Chiti ndo zvinoita nyasha tichiimba tichifara. Izvo bodo. Munhu ari kutifungira zvekutu. Munhu ari kudo kuroya. Iwe ingotora zvinhu zvako zvese. Unoisa kuna Jehovha woti Mwari makanaka, Jehovha ndichengetedzei. Kana kuri kuti pane zvisiri izvozvo, kana muvengi achitirongera zvisiri izvo, aiwa, no weapon formed against me shall prosper. Aiwa Mwari vakanaka, tinofara neconfession yatawana itanga tifunga kuti Bhudi vachafa asi in the end God wins. Tinokutendai nekutigara kwamaita pastori pano muchiteerera. Musakanga makusubscribe, musakanga makushare. Atienderei mberi tichishare tichisubscribe. Let's go to 1,000 subscribers so that we get more and more stories. Tatenda.